kwedu nokwedu nomabuja kana katauyano nhau dzanyasi zuva rochimakume mairi nosere mwedzi uno wagunyana muna tiregerera imbwe racho ndakaita kuvhiringidziwa neiwe wanoda kuti pakukotsora awa asi aiwa tiri kuramba tichirwisana nawo nyasi yamazuva mazana manano makumi manomwe noribodzi 471 pachirungu ayo jobhosika raagara mujere pakaita kunyangara rikaitiringe zviri munhau dzanyasi nyasi wanosvika makumi matatu noashanu 35 pachirungu wozesini noerc wakasungiwa zuva rosarudzo waye waye waendesiwa kudare dzimhosva wachinzi waida kuita zvisiri pamutemo hehe hino kuti vatongi wacho vachaita sei nekuti kudare rodzimhosva kunofanira kuendesiwa umboo hwokuti munhu aita zvakati nozvakati kuno kana uri becha waita chakanyangara hino kuti wakasungiwei rekai tigoringa zviri munhau zvimwe zvinenge zvichiitika kuti zvakamira sei wosadac troika wagoburikaiwo vari kureketa kuti musangano wotroika wakaitiwawo makurukota wakareketa zvakawanda zvine chekuita nosarudzo dzozimbabwe asi wakabva watoona kutoti hurumende yezimbabwe iyo pache zvayo inokona iribe kureketa asi wano varimo mukati muvakuru kuhurumende wezimbabwe pabodzi pona vamwe vakuru mubato rezanu pf wagoita zvokutuka dokota nevhasi mumba nonyaya yegwaro raagoparura ipapa wagotoroketa vakatoti zvimwe zvakaitiwa zvokuita dhokumendari zviya zvese izvozvo zvakaita kunyangara zvisvinuba ipapa wandomirira basi kuti gwaro rokupedzisira final report pachirungu ro zvakaburika musarudzozvo zvikaringiwa nosadac zviburitsiwe rikaiti gokunyepai kana zvinge zvazoitika ipapo tinokunyepai ZRP nyasi yagoburitsaiwo masoko iri kuti panyaya yadherishi nguwaya takatoendesa mapepa akakwana kuona vanochuchisa asi vanochuchisawo varibe kuzoita izvozvo hino kuti inomhaka yei unobva waona kuti vanhu kundomukira kubvotomoka zvavo paribe kana ambovabvunza kuti imi chii chiri kuitika unobva watoona kuti panochanja chopfene chiripo nekutoti kuti zvizotanda kureketeka nyasi rekai tigoona kuti zvinopera sei asi panenge pane vamwe vakuru varibe kufara tikaenda nzvimbo yechishawasha kugoromonzi kwaipapa vamwe vanga vari kuda kutodzingiwa naye terenzi mukupe wezanu pf uya achisenzesa kambani yache yakanzi farmtel pakaita kunyangara ipapa zvigiredha zviya zvanga zvatouya kuokoromora dzimba nozvimwe nokuda kubisa vanhu vanhu vaita kuramba vakatoita kuita toitoi chaiyo ipapo vakomana rekaitione kuti zvinopera zvakaita sei ipapa ndo patinoramba tichindoreketa kutoti nyaya yovhuka inoda kutonhadzirisiwa zvakazvisvinu chaizvo nokutoti ipapa ivhu richirindosenzesiwa soshamhu yokuponda vanhu kana mhonya yokurovesana yevanhu vanenge vasiri kuita zvinodikana nevakuru zvinova zvinhu zvakaita kunyangara rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei ipapo vamurangarwa wanyora mumutemo wochimbichimbi si159 wegore rino wagotiwo musangano wokutanda udare paramende uri kugara zuva rochitatu tikuramba tichitaiwa zvakanaka zvisvinu kureketa kuti musi wechipiri vanenge vakazara pamuzinda woparamende mutsva wakavakiwa nevachina uya mumwe mukuru worimwe sangano rovagari wokubulawayo agotoreketa masoko avhiringa vanhu achireketa iye kutoti kwai wendo huno kanzuro yedu yakapinziwa vanhu vachiri vadiki saka zvinotonetsa tikati orererere wangu wajaira kakuona chembere nehwara hwabasi dziri becha dzinoita kumakanzuroko kuno apa kwapinda ka vachiri kutemiwa dzinobuda ropa rekaitiwo neipapa vari kuhwadziwa idi asi tinoramba tichitenda kuti wechidiki wanoita kuti zvinhu zvitika here zvisvinu kutenderera tenderera kuri kuita nerisen chamisa kureketa kuno dunhu romashonaland yokumabuda zuva mash east nodunhu romashonaland yopakati march central kwagoita kuvhiringidza vamwe waramba vari kundonetseka kuti kooko ari kuramba achiita kudandi
apa iye atori mubasa zvacho atoreketa kuti SADC muri kuita tuzvino makaita basa fani nezvamakaita makaita basa nekuramba muchitirangarira unobva waona kuti ya pakaita kuoma wazhinji waribe chavari kuziva kuti chii chiri kunyatsoitika asi aiwa rekai tigoramba takaomeringa kuona kuti zvinopopera zvakaita sei ipapo tinenge tichizokunyepa ipo zvinenge zvichiitikapo uya mukuru wozimstat wataga kunyepa inozuro kuti akasungiwa waya agonzi agare mujere kusvikira zuva rochipiri mumwedzi watiri kubatayo ipapa agonzi pokare kwaburika masoko kutoti agotora mari achiti mari yokubhadhara mwana wechikoro apa kuri pe nomwana akadando rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichipera sei asi tichazoziva zviri pamberi pa kuti mbani waakaita kunyirana naye mbani waakanetsana naye aakumuita kuti aitiwe kudari tiri kuziva zvedu kuti paribei kwairi kuita kwainoenda indori catch and release yaunoramba wachindoita tiri kufara kunyepa yekuti kwai Netflix yafunga kuburitsa rimwe firimu riri maererano nozvakaitika mugore ra1994 kuruwa kwakasvika vanhu waye vanonzi maalien pachirungu rekai tigokunyepai kuti zvinenge zvichitekera sei kuti richaburika rini tinenge tichikunyepai parinenge raburitsiwapo ndizvo zvakanaka izvi kuburitsa nyaya dzedu dzine chokuita nozvinhu zvedu muzimbabwe kuisana kuri kuita wazukuru wapo mwazha kwaita kuenderera mberi kureketa kuno kwai kunomubiyawo kureita kusenzesa mapurisa manje kuti avhiringane nevamwe wache unobva waita kuona kuti ya idi kuwira ukuru kwakadani kwakaita kunyangara ko kunovadiiko iwapo mwazha kundoreketa kuti mbani ari kutora chigaro chacho kana iwe wapfa kana kuti wabva wandosiya kuti aiwa ndakuritsa ndichazvikona baini makore zana nomana aiwa wachembera kaakonga wachisiyire kamumwe ngawandotenze wari kubenhuka pokare kuita zvaiita wamugabe unobva waona kuti pakaita kuoma chaiko mugodhi wosandawana kumberengwa kwai wagobvumirana nana mambo ikweyo kuti wagoite zviri nani zvokubatsira vanhu veikweyo kuti vararame zviri nani ipapa wangu wakanzi nana mambo potai muchigotipa mari isusu vana mambo wakabva waramba ipapo zvazvichatonetsa nokutoti paribe chinobatsira vanhu zvese zvine zvandori zvaana mambo zviribe kana mubodzi anozozvibvumidzwa kuti azvibate saka tikutenda kuti wakazviramba izvozvo kambani yofbc yagobvuma kuti ichada kutenga bhangi rostanchat patiri kutengesiwa pa watoti ipapa wakatoendesa mari inoita mamiriyoni makumi matatu nomana $34 million pachirungu kukambani yostanchat kubritain ko wachida kuratidza kuti wanokwanisa kutenga kambani yacho rekai tione kuti zvinenge zvichitekera sei tinenge tichizokunyepai tikaringa dzopasi rese kunzvimbo yogauteng musouth africa manyongori aakutanda manje kufunya chisero kureketa kuno wagotonzi aivagonadzirirai kuti muchange muchinyimiwa mvura inenge ichiita zvokuchinjanisiwa zviri kundoita magetsi zviizvi varume unobva waita kuona kuti aiwa kwedu chisambiro kunenge kutori nani nokutoti kutoziva kutoti kuribe kana nomupombi yacho kuno nemagadziri avakaita iyo south africa iyi kuti paribe kana pabodzi pekuti munoita zvokuungana munhu wese anenge andori mumba mache mache heno hwendo huno apo wachigara mudenga varume rekai tione kuti zvinotekaira sei zvinoita kuhwadza chaiko vamwe wokuzambiyawo wagoita zvokudzungaira chaiko kuita udununu hwakanyanyitsa kusaya mano ipapa waigoita kwainonzi raundi asi iri village bank hede kuno village bank iriri munhu anga aripo ago atsotsa miriyoni romari yomakwacha varume unobva waita kuona kuti paribe chizvino miriyoni iyoyi wazhinji vanotoita kuita kuti kupupurika chaiko kugwa noshungu wachisaya kuziva kuti woita sei pakaita kunyangara chaiko kwai kuiraq moto uya wazogwarasha vanhu vanopfuura zana chaivo varume
mukaona maita muchato unoita mwoto wakadandi unogwarasha vanhu vanenge vauya kumuchato pakaita kunyangara yeno kuti zvichapera muchechere asi mweya yavo dai yazorora murugare apawo kune vamwe vanosvika makumi mashanu vanga varikowo kunzvimbo yoniniva vachiitapo kare mumwe muchato waiva ari kufungidziwa kuti wakajaya zvakaita kuvhiringidziwa food poisoning pachirungu kuno vachindoripo ipapa pakaita kunyangara unobva waona kutoti ya zvinoita kusimuka mhepo chaidzo rikaiti kuona kuti zvinopedziwa zvakaita sei ipapa kwai nyika yeamerica yagototi ndiyo yaakumhanya manje pamberi kutsvaka kuti makambani okuindia ari kumbonhadzira sei mishonga yechikosoro iri kukonzeresa kupfa kwavapwere pasi rese tikuramba tichizvitenda izvivo kwedu ka vari kundotora vachindosiya zvakadano idi zvakaita kunyangara asi tiri kutenda kana zvakadari tione kuti zvinosvika papi nyika yomoroko kwaindo ichazotambirwa mutambo wo2025 afcon apo kenya tanzania nouganda kwaindo dzichaita mutambo wa2027 tikuti makorokoto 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 tinenge tichizoona kuti zvinenge zvichitekera zvakaita sei ipapo apawo barcelona kwaiya gonzi ipapa ichagona kupinziwa pamushishi nonyaya yekuita zvechimajambudu hehe pavaida kutenga meno anonzi negreia ndipapo kwaiva kakuita zvechimajambudu kunoka uko dzinyika dzesvinidzi vanoda ba zvechimajambudu zvizvi saka kana zvikabatiwa kuti vakaita izvozvo kuita kudzimonera chaiko rikaitione kuti inopera yakaita sei iyoyi asi yakakona yakafitira kugwisa vamwe tiri pamabuja rikaiti gumire pano kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.